Ah, but Tsano zompedza ma sports manje. Unopusha ma works. Ah, but Tsano. Vira makuseni kana kumbobata badza kana kawani. Ah, Tsano, what do you mean? Handina totora mapadza emugarage. Mukuti anomubata badza inda. Iwa, I mean mani kuti kumbosakura panapa. Kana kumburwa kana one line panapa. Kana kumbobata badza kumbosakura ka one Tsano. Tsano kusakura kuri very healthy Tsano. Unoona kumbapana pachamani. Isusu inini nene hanzvadzi yako iyi. 3 feet because emasina ndiri Ah, Tsano zimuketa chika is wekuJoza. We don't do this. wekuJoza toshandisa ma combine harvesters, ma cultivate. Is really slow zvamukita. Remind me next time when you go to wekuJoza. I'll bring you farming equipment. Tsano ndozvaunogara uchitaura iwe. Tsano, I think you don't appreciate. Ndakakuigirai ma mask. Ndikaine 2 liters yeoros. Ndikaine ma braids amaitaza namuri kutadza kuatengera futi. Appreciate it, Tsano. Tsano. Mira hapo. I want to take a selfie. Tsano, smile ayo. Move mbija, my filters are actually not it. You move up. She smile ayo, Tsano. Tsano, smile ayo. You look happy, Tsano. Why are you looking stressed? Tsano. Papizo kama unopia drink mteno. Kuna Tsano kadai so. Zvepana. Ungara chingoshandiswa chiri kushandiswa makusene kana 1 kuya kuzokubatsira. Kana 1. Abadzi Tsano rachiro hazina kana diri Tsano rachiro. Dai COVID ikangopera rodzokera ku South Africa. Hazina kana diri hakuna Tsano kadai. Uye kana diri. Kokutana meganzi komurume mukuru. This not this. Nokuti amaitaza nokuti president nemukadzi wake hanzi vakamiswa ku airport hanzi musapinde imimi. Asi kuda president wekuchurch nemukadzi wake vofunga kuti essential service. Vakarambidzwa manje. Ndipewa password imbofonera mai mfundisi. Funa ngwena airtime. 19 unze ndikuise. Aish. Kwena ndikone kusandeka bata zake. Yakamboisirwe ko password phone yo iyi. Makuhura kabata zake. Ndakaisa ne mistake. Matanga kuhura. Bata sani. Msalo ndi maneighbors andotaurisa anditi. Ndipe password. Password anchaizi. De. Seka go mwana Elisha. Amchade ujika pana pandisi. Iribo. Ayo. Maitazi. Maitazi popo. Let's where. Mwadoja. Yeah, ndauka chakapana, ndauka chakapana. 1995. 1995. Ndina kasha 1995. Bata ndina mungura na yakasha 1995. Yeah? Ayo ndati ndiyana mungura na yakasha 1995. Pandakupa password wani. Babata zani. Ngori namba maitazana. Namba? Saka mangadi kuisa birthday rangu. Ndati makataza kuisa birthday rangu here. Oh, yo, ise password yakwe. Isa password babata sana. Sodo ndikumbura. Bata msandu westet isa password yenya apa. Antikistil. Andipa kachifunjini kuti makadelete ma message. Ndichazvibata chete. Ndichazvibata ita. Imboita ndichazvibata ndikutokutaurira. Sadaro mukadzi wangu to, hey. Kotsani. Yes sir. Koma kupedza orozema. Orozema wena makutoipedza so. Tsano. Ndikuigirei imwe pandoya next year.
That's not so coordinates. Next year, Pando, remind me, I'll bring another one. Kana zvadaro. Kana zvadaro mira tsvake zvangu. Zinoda kudya blouse, is it? Jirushanda blouses. 2 minutes out of here. Kotsani. Kotsani. Watopedza. Hanzi namai chazani chikafu changu chiri panapo. Chikafu chenyu. Tsano, chikafu chenyu chivuta. Nakuwana chimu mwangu. Mberi mamuchiro wa graph. Mamuchiro wa. Pesa hapo. Machimani. Kumai chazani. Sandiro ngokita plan. Maitazi. Munenge ndizokata. Thanks. Okay. Iteka Tsano tipedza. Ngambo pusha usikapa. Nkwanza mbokujoina. Mara you work, bro. So, Shoshana got us there. Batazan!